Hatina chatinacho asi simba ramatipare kuexalta your holy name. Tidzidzisei Mwari kushumira zita renyu Kristo. Tidzidzisei to exalt your holy name. Tidzidzisei to magnify your holy name. Tidzidzisei to worship you in your majesty. Tidzidzisei kuzara muromo nerumbito. Tidzidzisei kuti moyo yedu ipfachukire matendo. Tidzidzisei kutarisa pamuchinjikwa kwako gutsikana. Tidzidzisei kunzwa shoko kwakuenda mberi. You are a wonderful king, mighty king. Baba, the Lion of the tribe of Judah you are. The lily of the valley, the rose of Sharon you are. The savior of human mankind you are. The healer, the doctor, the nurse, the rabbi, the teacher, the prophet, the priest. You are all in all kwatiri Mwari. Ndosaka tasiya dzimba dzedu Mwari kuti tiuye tisangane semakataura kuti tisarega tsika yekusangana. We love you, Lord. We love you, Jesus Christ. We worship you. We thank you, Father, for who you are. The immutable God, the great God, the eternal God, the one who was, the one who is, the one who shall ever be, the one who will come in glory, the one who spoke in a cloud before Moses, the one who spoke in a cloud before Peter, James, John, and Jesus, the one who will come again in glory, rising on the wings of the clouds. We give you glory. Oh, we give you glory. Atina baba chekuita just to give you glory. Tikangotarisa baba zvakatitenderedza, tikangonzwa baba kuti hakuna kwafiwa, we give you glory. Tikangonzwa kuti hakuna warwara, we give you glory. Tikangonzwa kuti hakuna watsvirwa, we give you glory. Tikangonzwa kuti hakuna wafirwa, we give you glory. Kungotigonesa kugara pacheya, kungogara ikoko, we give you glory. Kumira kudai tichishumira, we give you glory. Oh, take all the glory, Jesus. Take all the glory in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Tiemberere Mwari muzita ra Jesu. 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 Mazano zvatiitira zvakanaka because now my instruments they are back. So vanhu vakatadza kuombera mukoma jakachira vanodibatsira nemacymbals. Hallelujah. We want to welcome you Gary Nyamururu anditika. Right, he's our apprentice keyboard for the time being. Techinzwa kuti ve-praise team vari kufara here neruoko rwake kana zvakamira sei. I know havasati vambopractice vese vachazopractice zvichiita zvakanaka. We also want to welcome friend yamuberekedza vese vanonamata, vana vanonamata. Tinotenda Mwari. Tiomberere maoko muzita raJesu. Thank you so much for coming. Tinotenda Mwari, my own mother, Amaigamu Tete Rumbi Mukuwa. She's my mom, that one. Hallelujah. Totenda Mwari, Mama Kofi. Wow. Thank you so much for coming. Tinotenda tichikuona kudai tinofara. Mwari wa masimba waswatitire zvakanaka. Gogozi Joe. Ndizvo handiti. Thank you so much for coming. We want to thank God. Ndimai Makota nditi. Hamai Makota ndatotanda kuwaziva kaine Mai Makota. Jesu wangu. Ndimai Makota. She's undergoing some evolution. Madzimai munozvinzwisisa izvo handiti kana vana baba vedu baba Nyambadza, baba Marume. Thank you so much. Baba Marume so consistent. Hey, dai munhu yese muservice wanaita unga baba Marume ka zvainakidza, so consistent. Ndimboomberera maoko muzita raJesu. So lovely. Baba naMai Magura, welcome you. Mama Omega vari sei gogo. Wonderful. Tinotenda Tete Chimuka over there. Ruth, I want you to join praise team with the effect from today. Hallelujah. I heard you singing good background. That was so lovely. So we are wasting talent. So with the effect from, can I win a challenge in my inform? One of my with the effect from today, auto joiner, hallelujah. Welcome you, praise team. I think you are very much happy. Media yedu tinotenda. Mtikon Janas, tunakutenda Mwari. He has been leading media. Chairperson we National Asipo kuhosana. Timboomberera maoko muzita raJesu. You understand, God blesses him, but timboombererewo muzita raJesu. Totenda Health Commission. Hey, muri pabasa gore rinei. Mai Jakachira ni team yenyu. We want to thank you. She's over there with a beautiful sun hat. Mwari vakuitire zvakanaka. Mtikon Tino, nemadikon edu, Mtikon Chada, vamwana vachibuda nelori. For the first time lori redu rakagara rakafamba. Batiri ranga rapera, but Mwari vakatigonesa tikatenga tose
So vaenda ku His Kingdom Assembly kugwidza. Tivaomberere muzita raJesu. Pamwe chete na Baba Makota. Thank you Baba Marume for the brilliant work. Tiende mshoko la Mwari. Atina nguwa, today we want to write a lot of notes concerning our topic. Ndakataura ndikati let us come nema counter books. I hope mwana wangu Nyasha au yani counter book. Anditika right, we welcome you. This is Seat of Champions Assembly. Mutari, hallelujah. We want to write some words. Let's go to Proverbs 24 verse 3 to 6. Proverbs 24 verse 3 to 6. Dinotenda murundi nzwa clear anditika kunyange ndakafika mask. Proverbs 24 verse 3 to 6. Through wisdom is a house built, and by understanding it is established. And by knowledge shall the chambers be filled with all precious and pleasant riches. A wise man is strong, yes, a man of knowledge increaseth strength. For by wise counsel thou shalt make it war, and in a multitude of counselors there is safety. Spirit of the living Lord, we want to thank you once again. We welcome you, we salute you, we appreciate you. Sezvo makatakura varume vekutanga vaapostari 12 kusvikira Mwari vachidzadzwa naMweya Mutsvene, titakureiwo mangwanani ano tinzwisise shoko. Spirit of truth, divinely reveal the hidden truths in your word that brings glory to Jesus Christ, that makes Jesus Christ revealed. Tikuzivei Kristo Jesu in a new dimension. Makati gore rino, you shall show us great and mighty things which we do not know. We want to know more about Jesus, more about knowledge, more about understanding, more about wisdom. Holy Spirit, totally take over. I step aside. Holy Spirit, teach to the glory of God. In Jesus' name, amen. We want to welcome our worldwide viewers all over, wherever you are. We want to thank you even for joining us during the 21 days of prayer and fasting, for joining us for our Hosanna National Conference, for joining us every Sunday. Glory be to God. So, last week we learned takadzidza kuti a house iri kutaurwa apa, it's a man. Munhu, it's a soul. S-O-U-L. So, shoko raMwari takati this episode or this session toda kudzidziswa naMweya Mutsvene how to grow and get built in God. How to grow and get built in God. Tingakura sei munaishe Jesu. So there is a methodology. Kune ma methods ekuti tiite spiritual growth. So one of the methods, number one, is that we grow by wisdom. And this wisdom builds our house, builds us. Takadzidza from last week kuti a man chi is the temple, is the house, is the church, is the synagogue, is the tabernacle, is the tent, is the dwelling place, the abode. Hallelujah. He is the creature. Anotaura kuna 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If anyone is in Christ, he is a new creature. He is a new building. He is a new house. Shout yes. Amen. So one technology of growing is that we grow by wisdom. Let us go to Job 28, verse 28. I want us to see something there. Job 28, verse 28. Job 28, verse 28. I want to teach, I want to give a lot of notes. And unto men he said, behold, the fear of the Lord, that is wisdom. And unto men kune munhu akati, behold, wona kutya tenzi ndiro uchenjeri. So chinotanga kutovaka munhu pakutanga semuKristo is fear of the Lord, kutya Mwari. Ndo inonzi foundation. Proverbs chapter 1 verse 7, you know that the fear of the Lord is the beginning of wisdom. The fear of the Lord is the beginning of wisdom. Ndakataura last week that even Jesus was built by wisdom. Luke 2 verse 40 and verse 52.
So the foundation yekukura muzvinhu zvaMwari kuva wisdom. And wisdom chi kutya Mwari. Church, are you getting this? Ndosaka mechizoona vanhu vazhinji vanotaura kuti no, tisataura kazhinji nekuda kwezvivi, tisataura kazhinji nekuda kwekutadza kwavanhu, ngatingotaure nyasha. Mwari anokuda, Mwari akakuregerera, Mwari anokuitira zvakanaka. It is true and ndo chokwadi. But according to the Bible, hatina kukura kwatinoita nekuti chinokudza munhu chekutanga chatadzidza is fear of God. Ndinazvibata chinhu izvi. Handisina kuti ndimbokurumidza because ndo pane chifoundation chechiKristu apo. That's why muchiona kazhinji tinoramba tichitaura about fear of the Lord, fear of the Lord, fear of the Lord. Mukatarisa Paul for example. Paul mukatarisa mutsamba dzake zhinji anomhura chivi, anotsiura chivi. Paanototanga kutopinda kuna vaRoma kungotanga kungoti giga vachipinda muverse chapter 1 asati atopinda kure. Unana verse 21, 22, 23. Problem yenyu nini? Makatora zvisikwa kuzviita Mwari. Problem yenyu makatanga kunamata mhuka. Problem yenyu makatanga kunamata zvinokambaira. Problem yenyu makatanga kunamata zvemugungwa kuriva madzinza nemitupo. And you find our main challenge is Africa, madzinza nemitupo. I still remember one of my friends. Aitodaidzwa tiri kucollege nemutupo. Hallelujah. But kana taziva knowledge, kana taziva wekunamata, ndo first primary stage. So chekutotanga chacho kutya Mwari. Kuti inini handizi chakati nokuti ndinotya Mwari, handinamati chakati nekuti ndinotya Mwari. Kana watodaro manje ukabatanza maverse Proverbs chapter 1 verse 7, ukabatanza Proverbs 24 verse 3, ukabatanza Job 28:28, iri kubudisa chinhu 1, munhu anovakwa nekutya Mwari. That is wisdom. Church, are you understanding something? Ndo pamunoona pepe kuti vanhu havadi kutaura nezvekutya Mwari. The devil is happy because he knows kuti vanhu ava vasi kutaurwa kuti vatye Mwari, vanhu ivava havasi kuvakika. Maifundisa akagara akataura zvikazi munhu asati achibata, munhu asati achibata, munhu asina fear of God, changomuka anongoita, changotaurwa anongoita, kunga anongoita, asati achibata. Kuchibata ka kutya, anofanira kutya Mwari ka kutyora muzura kuti ukasvika pamberi panapa, ukasvika pana fundisi obva munhu ari kutya Mwari, akuya Sunday opfeka svata obva ndo kutya Mwari, oti kutya Mwari. That is not kutya Mwari. Kutya Mwari is to obey his commandments. John 14:15. If you love me, kana uchindida, you obey me, unotiteerera. I always use an example yemukadzi nemurume. Ukaona mukomana akaita courtship nemusikana, kana musikana akaita courtship nemukomana, ukazwa mukomana achida zvaari kuda, unoona musikana achiti kana uchindida hauyi kumba kwedu after 5 manheru. Mukomana anoteerera nekuti ari kuda musikana. So isusu kuda kwedu Jesu is not about Gio, how I love you Jesus, oh how I love you Jesus. Zvakanaka, but atisi kuda ikoko kuba, tiri kuda kumba, tiri kuda kubasa, tiri kuda somewhere uri wega. Do you love Jesus? Fear of God. Yeah. So God. Ama dzangu ndo pane foundation. Yeah. Ime mafunga kuti Mwari unganyasa kugara pasi kutaurira Solomon kuti vanyorere kuti a house yandichada kugara. Takadzidzisa last week kuti a house ndiwe neni. Mwari akati andigari muzvivakwa zvakavakwa namaoko anhu. Mwari agari mushailo tabernacle muno. No, Mwari anogara mandiri mauri. Ndo Mwari kuti iwewe inini ngativape newisdom. Umabvunza kuti fundisi wisdom chi? Wisdom according to the Bible is the fear of God. Glory. Glory be to God. I can spend the whole 12 months preaching basically. Fear of God. Munoza anhu akati fear of God ka anoti tamu grace, tamu nyasha, handisitaura zvekugeba inini. Kana kuti wada kuuya kwamufundisi wopfeka dhuku, handisoni handiri kutaura inini. Handisi kuti regedza kuisa maskara muma eyelids ako or whatever. Isa maskara yako, but have fear of God. Yeah. Munoza vanhu vanotwista mascripture.
andoza kutaura ita zvokuita izvozvo, but do you fear God? Yeah. Chokwadi. Ana kutaura type of weave yekupfeka, but do you fear God? Imi zvinokunosa weave inokutaurira wega kuti iyi haichaiti bai. Hakuna vhesi reweave, hakuna vhesi wakomana wemadrums, hakuna vhesi rehairstyle, but kune chinonzi kana wachibata fear of God. Urimo unotaura yeblue nepink neneon tipe iyo. Yeah. Yeah. Haudi vhesi. We are houses, we are built on wisdom. Number 2, tithes are from Proverbs 24 verse 3. There's another mystery. And I'll show you great and mighty. And everybody great and mighty things in motor. I want to tell you, I'm 40 car, brand new. I'm 1 house, brand new. Those are great and mighty things. But there is things we do not know. Uchachata, ucharorwa, uchafire. But get this thing. Fear God. Number 2. Right? Proverbs 24 verse 3. And by understanding it is established. So I want you to know that we are established. A believer is established by understanding. What is where did not establish? Shona is it you know teaching established? Did not teach it? Right. To stand. To establish. Vanoziva ngani beende ku commerce. Vanoziva zvekutenga nekutengesa. Unozwa munhu achiti shop yakati ama established companies. Kutengesa nezita rawo. Shop yakati yamukuwa yakavotanga zuro. Haisati yakuzivikanwa. So to be established is to get known. Are we together? To be established is to get known. To be established kumisikidzwa founded. To be established kuita secure. Unozwa Paul achinyora achitizo be established in Jesus. Zivikanwa muna Jesu. Iwe maridze zivikanwa muna Jesu. Vana vaskeva vade namadimoni angari pane munhu anopenga. Zikazi vana vaskeva check me. Jesus we know. Yeah. Paul we know. Who are you? So they were actually saying Jesus is the establishment, foundation, we know him. Yeah. Paul is founded in Jesus, we know him. Who is you? My way hangu, my way hangu. Amadzangu mubvunzo uyu unonyatsa kunzwa zvakanaka here. Madhimoni anotiti tiri vanani. Because establishment, do you need to kutuze Paul I know. Because Paul has been established in Jesus. Akasimbisikidzwa muna Jesu, akaitwa founded, anozivikanwa, akaitwa inozi stabilization in God, akaitwa steadfastness in God, akaitwa inozi robust in God, akadzika midzi, consolidated in Jesus. Amen. Yeah. Rooted in Jesus, grounded in Jesus. That's here. Amen. Praise him, who are you? Chokwadi. So my believers, we are established muna Jesu by understanding. Ndosaka ndaitaura musirizi kuti ndosaka wechonoti vanhu kazhinji chatinoda kuhereretswa. Kwakafamba simba baba, kwakafamba simba baba. Baba kwakafamba simba takadona wena herere baba kwanga kuine simba baba takaona simba zvakanaka ndinozviitawo zvakanaka tinozvida masigns emabelievers but zvinotipa establishment iri muna Kristu because wapedza kudonha magodi mudenga wabva ipapo uri kodzokerera the same mistake which means you are not established. Amadzangu I can spend 12 months preaching this mukararagedza kuuya ndichiramba ndichingoticha kunyangwe mhepo this thing. Ndangu kuna mwari series inopera rini because na mwari kana uchida kuti unditeerere take this series as far as you can. Kunzwisisa chinzwai Daniel 11 verse 32 babi basho those who know their God shall be strong and do great exploits. So my great and mighty things anoitwa navanhu vanoziva mwari wavo.
uye vanosimbiswa. Aisekana mai mukwana 21 days yapera andichadubizwi. Ndoda kutoenda, but for the sake of timing and order we have to stop. Because uri kusimbiswa naJehovha. Are we learning? Ngati weve kana tiri kudzidza. Ngati weve kana tiri kudzidza. So ndo pamunozozwa Bible pana Proverbs 4 verse 7 yatakaverenga. In all that zvaunga kwara ukahasla ukamhanya ukavhara ukaita in all your get understanding. Why Bible raidaro raiziva kuti if we get understanding we get established. Ndikudzei chimwe chinhu. Nyaya establishment. Unoona anodzi ma-institution munowaziva. Ma-college, ma-company, right, ma-universities. Munoona ane system yekuti pavanonyora logo yavo padzasi pacho vanobva vanyora kuti established in. Vanozviitire kuita kuti pauri kutsvaga nzvimbo ukaona yakazi established 1932 neyakazi established 2000 yaunoenda college kotraina ndeya 1932 nekuti yaane nguva ichiita zviro izvi, yaane zvainonzwisisa mumadegree nemumastudents nemulectureship, ine zvainazvo. Church, are we together? Are we together? So tinoenda kwairi because of number of years in the field. Saka mubvunzo ndionoti City of Champions kana mwari vakwaya nhasi kana kuti vanhu vakapuwa selection kuzi maassembly avo select yako munoda kuenda, are they going to come? Because we have so much experience established in God. Kwete muzviro zvedu in God. Are we learning? So in all you're getting, get understanding. Mune zvese zvaungatsvaga ukawana ukakiya get kunzwisisa. I want to speak this. Munoziva kuti vanhu vazhinji zvinhu zvatinoita hatizvinzwisisi. Munozviziva? Munhu akafoira ukazomubvunza kuti but nei wadai, unozi nhasi ndinombozvibata. Uchimubvunza kuti inga ndakamboti vane mubvunzo ndewapi. Unoziva kuti vanhu tinopretenda kunge tatazvibata. Ndikati vane mubvunzo ndewapo ndisina kuti anoti azvibata. Unozoonekwa wapa VID wakuita zvisikaitusa. Uri kuita sei? Nani stop talk. Ndizvo ndakakudzidzisa kuti paipa ndakanyara hangu kubvunza hapana china ndabata. We don't get understanding. Teacher arimo muclass today. Any question? Any question? Abasana nange chitu. Ndokupusa manje. Ndokonyererwa. Ndokuda kutozvibudisa kuti ausoziya. Uchingobuda panze wakukwena munhu kuti dii teacher wati. Vanhu vanoona news vese but dzipera nobvunza kuti dii zvazviri kuziya. Munoona chinhu chirapaka chinonzi kunzwisisa its fault chinorwiswa because kunzwisisa kunokupa kudzikama. Joseph paakarota chiroto chake achizoendeswa mugomba kusvikira aende mujeri, chaakapiwa naMwari was understanding yokuti kunyange zvakanditenderedza zviri negative, I will reach my destiny because I know my God. I shall be strong and I shall do great exploits. Inewo wakazi gore rinei ndere great and mighty things, kundopinda machi kuita COVID, kuita nhetemwa kubva pakati pemusoro kusvika pakati pasi petsoka. Dhato nhetemwa akomana sazvinobere akomana sazvinobere akomana asikana wei akomana kwese kwangoenda mberi pari kuenda kumapriziti waenda vari kuenda kumaputi waenda hausina chako chaunonzwisisa kuda kuweka profit haisi kubuda. You are not understanding. Get understanding. The devil does not fear. The devil does not fear a physical word holder. Physical word holder is one holding the book. Satan does not fear someone holding the Bible. Satan does not fear this one. Number two, Satan does not fear a word reader. Satan has no problem. Number three, Satan fears one who understands the word. Let's go to Matthew. Matthew 13. Lots of stuff here. Matthew 13. Matthew 13. Matthew 13. Verse 19. Don't you
ndikaramba ndichierenga zvinoitonga bhaibheri rangu ndorega riri kududzira zvisizvo. Matthew 13 verse 19. Alright, hapana ruda kuerenga. When anyone heareth the word of the kingdom and understand it not, then comes the wicked one and takes away that which is sown in his heart. Patiri kutaura shoko raMwari, isusu tiri kurizwa munzeve, but rine technology mumweya yekuda kuenda kosimwa mune bindu rinonzi moyo. Isu tofunga kuti tikanzwisisa, tikanzwa zvinofana kuenda kupfungwa, kumind. But according to the spirit, shoko ngarichiuya rinoda kuenda kosimwa mumoyo. Rangarirai Dhavhidhi, ndakaviga shoko renyu mumwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. Ndakaviga shoko renyu mumwoyo mangu so that I fear God. Ndakaviga shoko renyu mumwoyo mangu so that I have wisdom. Nemhaka yei zvinonzizvo guard your heart jealously, for in it there are issues of life. Muri mumwoyo mune ma-issues. Ma-issues of life zvinoita kuti tiite hasha, tivhiringane naMwari. Inhau yekuti mumwoyo umu hamuna kugamuchira shoko. Ndosaka wazwa yaimba moyo wangu, moyo wangu. Handichazini shona yacho. Moyo wangu, moyo wangu. Hold on. Izwa hazi mwoyo ndewa Jesu Christ. Ndiwo mwoyo uruda kusimwa shoko. Saka hanzi kana shoko rikauya rehumambo, rikasanzwisiswa pana anotora. Munoziva kuti vamwe shoko redu tishinobuda pagate apa rinenge ratoenda. Ndine vanhu here muno. Pagate apa kutobvunza apa nerori reblack kuti hanzi kuti ameno hazi mwoyo. Munongo aziyaga pastor, basi azotamba. Ngazotamba. Nasangane suti ya grey. Yapasara papa. Asibutsa nodziziya. Watopirwa shoko na Satana. Because muri kuona Bible hanzi izo, the wicked one taketh away the word. So patri kuterera shoko ka evil one akata sore. Rinongo sara risina kufutsura, which means ukachera gomba. Tese tiri mafama nditi. Tinochera toisa chibage. Munozvinzwisisa imi kuti chibage chinosara panze kune ana dzomano yako dini? Ndio Satan. Galile pa verse 23. But he that receive seed shoko raMwari into the good ground, unowa moyo wake, is he ndiye uya who heareth anoteerera the word shoko and understandeth it, orinzwisisa chinzwai, and bear fruit. Muri kuona kuti hondo yedu naSatani kuti shoko risasimike moyo medu, pane technology equation yekuti a person plus hearing plus the heart plus understanding is equal to fruit. Ndozokora. A person plus the heart plus hearing is equal to great and mighty things. Nekuti fruit kana michero is the great and mighty things. Zviri kunzi equation yacho ndiwe neni nemoyo yedu neshoko raMwari nekunzwisisa. Ndakataura ndikati theme ichasara yakahenga pamusoro apo. Isina kuitika mulife medu nemhaka yekuti there is a technology in the spirit of knowing God. Saka mvuto ndeyekuti kana tisina understanding we cannot be established. Hatiwi established because hatisi kuunderstand. Hatisi kuunderstand because hatisi kuchengeta shoko. Hatisi kuchengeta shoko mumoyo. John 15 verse 8. We want to learn this. John 15 verse 8. John 15 verse 8. Panasika. Gaveni. This is to my Father's glory, that you bear much fruit, showing yourselves to
my disciples. Wonderful. Iye ini mune izvi baba vangu vanokudzwa kana mukabereka great and mighty things, kana mukaita bear much fruit, so you shall be my disciples. So kutonzwisisa shoko tichibereka zvibereko zvinotoglorifya God. Apa zvinotaura type yechibereko baba. But munoda kuona izvo zvibereko zvatinomhanyira ndo zvinobatika izvo. Mota, stand, kitchen unit, stove, mubhedha, carpet, ndinochinja chakati, zvikadaro vati hakuchechi kurufaya. God is busy saying, but you don't have understanding. You don't understand. So we get established by understanding. Point number 3. What fuels a believer? Apa ndo panenya yamanje. My believers toda kudzadzwa with all precious and pleasant riches. What fuels us? Proverbs 24. Ipo pa. Ande verse 3. Yataverenga. Munhu ngaverenga tinzwe. Proverbs 24 verse verenga in verse 4. By knowledge the rooms are filled with all precious and pleasant riches. By knowledge, amadzangu tasekino. House yedu ya muri kuiona hanzi inovakwa newisdom, inoestablishwa neunderstanding. Yonzi each room yeimba iyoyo, which means ipo papo manje each department of our life zviri kunzi is filled by precious minerals, by pleasant things, but there is a channel: knowledge. Knowledge. If we want to have so many things in life, we need knowledge. Hosea 4 verse 6. My people havadzadzwi dzimba dzavo nokuti they have not knowledge. Muona nyaya iripo? So simple. Knowledge is lack of ignorance. Ndio chinongozi knowledge. Kuva ne knowledge kungoziva kuti hausi dofu. Handisi kutaura dofu rekuti une form 4 yakakwana, kuziva zviro zvaMwari. Are we understanding? Knowledge. Why apa mubvunzo ndionoti, why do Christians always pray for blessings? Mubvunzo unorwadza. Takabva mu 21 days tichideclare. Why do always Christians? Ufunga mukwana kuma prayer points edu hapana patakati, oh God, we pray for blessings. And futhi bakamboona prayer point takati, today we are praying for houses. Nemhaka iyi. Ngativerenge Ephesians chapter 1 verse 3. Muone kuti tinodzadzwa sei ne pleasant things, precious things. Can someone read? Can someone read? Ephesians 1 verse 3. Very good, ma'am. Can I ask you Shona whatever? Read. Ephesians 1 verse 3. Verse 3. Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. Amen. Blessed be God and Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with every spiritual blessing in the heavenly places in Christ. God has already blessed us with all spiritual blessings. Ziri kupi in Christ. We are established munani in Christ. We are built nani Christ. Our riches are in Christ. So we don't pray for blessings because we are already blessed. Zvirikuedza kutaura Mwari kuti ndaupa kupinza mu 7 rooms. Right, imagine mu room 7 rooms. Obviously mune 3 bedrooms, 4 bedrooms, toilet, kitchen, everything. Kana urimo, it's for you to know
kuti kana ndine nzara handiendi kutoilet, ndinoenda kukitchen. Ngakaribetuzemo. Urungoda knowledge chete. Kuti ndakuda kuzvibatsira handiendi kubedroom, ndinoenda kumain room. It's knowledge. So mukristo uri kuda kukomborerwa here, know your God. Ziva Mwari wako. Unozviziva here kuti uri mwana waMwari, you are a child of God. Imi hande tutora knowledge, tutora knowledge, tira kutidza. Makambonzwa here mimi mwana wenyu uri grade 5 achikuti kwapera mwedzi obva ati ndauya nechikamu changu chereni. Pana pandingati nani ari kumazi ndofunga ndizi maybe ndinanda kuvenus andiziya ndofunga maybe kupluto. Mati mambona iri mwana wenyu imini muchiti maenda naye matiem kutenga grocery oti ndatengawo masamba. Zvinotaura zvine power isakumana kumana. Imi mati mambozwa mwana wenyu iri imini achiti zvikoro zvinovhurwa mangwana mani oti hanzi ndauya nebhudzi dzangu ndakatenga nda kuenda school. Makamumuzwa here mwana wamai anoziva kuti ndiri mwana wamama. Akomana here ndiri mwana wadhedhi, zvido zvangu zvinodzadzikiswa namama, zvinodzadzikiswa nadhedhi. Kabarakashobayaka. This ndosaka machona bendi kubvunza kuti anotonga akapusa. The devil knows that if you know this you are dangerous. Kuzwa tino ari kuita nini budget? Kuti konde rangu rerice mati kudatenga 25 kg ndine konde ndiri kuisa. Kaka mukakana ndechitamba rakaraka. Porridge ndezvako iwewe. Iwe takanetswa porridge radini? We are blessed with all spiritual riches already in our Papa in heaven. I don't look for gold, but God looketh for me. Do you see with my Proverbs? Anoti upfumi wewanhu vasina kururama uri busy kutsvaka iwewe neni, but the problem we do not know who we are. But I have come to declare by the anointing of the Holy Ghost, whether you want it or not, as long as you are in this shade, you shall understand that we don't pursue blessings, but blessings pursues us. Do not seek against anything, but seek him first my kingdom, and all these things will follow you. Uri mwana wa Mwari, uri mwana wa Mwari, uri mwana wa Mwari. Get this knowledge high up in your mind. I want to tell you, Christians don't not know who they are. Akona mune mushonga atenga mota wakutokwina 3 days kugo mamu kuti bridasha ndareke dzomuyetsena achiniti unozwa munhu achiti ndakatowedzera kutsanya azvina kushaka kuwedzera utsanya but ukawedzera neknowledge iri because kana ukangowedzera absolute isina knowledge you are busy on hunger strike. Imi do you know kuti n'anga dzinotsanya? Imi n'anga dzinotsanya, ma-false prophets anotsanya. Munovaziva vechitendero ichi chokuti kana vachitsanya tauni rese munoziva kutsanya, but they don't worship Jesus. Saka there's nothing particular about kutsanya, but kutsanya with knowledge. You need to arise and feast on the word. Mariwa nditi pataipedza Friday. Forgive me if I become emotional, it was too sensitive. God said, my people are like Prophet Elijah. They don't know me. After great exploits per Mount Carmel, I will kill you. The great prophet, I don't think I'm fasting. And I'm not fasting, then the angel is to come. This is one of the Old Testament is the word of God. So as arise. Arise and eat. The journey is too great for you. I want to tell you, Christians, if you want to survive in this world, we need to eat the word. In my church, we've seen my churches are very beautiful, but right now I wouldn't go to my creche.
We have seen great people. Vanhu vaMwari vanopfeka maneon orange, neon green, vaine majinja hair. We have seen everything, but we've not seen the word. We need to arise. I want to stop here on these three principles. On these three principles. Next week, we are going to take notes on the three: knowledge, understanding, and wisdom. Tichipiwa the definition. Tichipiwa my verses. And what are the benefits of wisdom, the benefits of knowledge, the benefits of understanding. Amadam, we need the word more than money. Money will follow us. Don't follow money. I'm not to send over enda, but don't follow money. Follow God. Why don't we disturb when you turn away? Do I do disturb to Mukubata with the society? What will be the Unumba with this? I still remember these are the people. They say, I know, do Sanya for you. It should go Peram Sanya to tongue of Putaf. So what will you do? Don't go back there. I just want to tell you, don't go back to that life. Mararum did to encourage you. 21 days Wakambora Ramawan. The spirit yaikupa kuti uchike kuzvita ili kutaura kuti wakarara mawani, that person out of your life. I don't want to go into details. I know the details right now. God is giving me details. Wakamborara mawani without that person. Why are you thinking kuti first year period you want to go back? Don't go back. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. No, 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 no. When I will never go back anymore. Yeah, no, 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 no. I will never go back anymore. 21 days. You remember when I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. Jesus! When I remember what the Lord has done, I will never go back anymore. Yes, I will never. Help us, Jesus. But after assimilating, digesting knowledge like this, we will never go back. After the 21 days, still pure till you holy. Did he say even friends, not to go back to those old friends again? Never to go back to that old mentality. Deciding about that old dirty group again. Deciding that old dirty person again. Did he say? Did he say? Father, I thank you for this service. We thank you for the next service. Continue to be with us. Ndizozonyasha zaishe weru Yesu Kristo. Nerudo rwa mwana. Nikuwadzana kwa mweya unoira. Zui pamusoro penyu. Kubva zvino nekushinga penyu. Go and tell that situation kuti I'll never go back. Sure, tinga waste 21 days. Ukakuita go back. Next year zoya futi.
unongoita serious in 21 days dzichingopera you go back. Remember, knowledge is the only thing which fills us with pleasant things. Knowing who we are. Knowing who we are. God bless you. I love you by the love of God. In Jesus' name. Amen. Thank you, Preston.